Jesu akuenda kwaRazaro, vadzidzi vanomudzivisa vachiti, hano ishe, this is wrong timing. Of late, majus vari kutsvaga kuda kuti akai nemabwe. Varingoshayawo opportunity, but vari kutsvaga kuti vakuti akai nemabwe. But Jesu anovapindura achiti, izindi iti kuti zuva rine 12 hours. Jesu apaitaura zvezuva rechijudha kuti zuva rinotanga na 6 richipera na 6. Saka Jesu aiti kana munhu achifamba masikati, haagumburu nekuti kunze kune chiedza. Ari kutaura light rekunze kuti kunze kune light, saka uchifamba haugumburu bhozo uri kuona nelight rekunze. But Jesu anoendera mberi achiti, asi kana munhu achifamba usiku anogumburwa nekuti there is no light in him. Kurati Jesu light ranga akutaura apa harisi light rekunze, because kana uri usiku, usiku kune kusina light, kana kuti tinoti zuva ranyura. Kurota atisisina light rekunze. Saka Jesu aroti kana uchifamba usiku kunenge kusisina chiedza chekunze, unogumburwa. But light raari kutaura manje kuti rauri kushaya, haasi kutaura zvelight rekunze, akutaura zvelight rinogara mauri. Ndosaka ari kuti unogumburwa ukafamba usiku, because there is no light in you. Munhu akafamba usiku anogumburwa, because there is no light in him. Kuroti Jesu akuaonesa zvechimwe chiedza chisiri chekunze. Jesu anga akutaura pamusoro pekuti iye ndiye chiedza chenyika, kana kuti iye ndiye light ravaifanirwa kurilaya nawo. Zvokuti vadzidzi vaifanirwa kutya majuzi kana vaina Jesu. Vaifanirwa kuzoti kana tiina Jesu tine light, zvokuti hatifanirwi kurilaya nelight rekunze kuti kwakachenei kana usiku, nokuti tine light, light chairo rakataurwa pana John 1 kuti Jesu chakanga chiedza chenyika, chakanga chiri chiedza. Ima hana kugona kukunda chiedza, nokuti chiedza ichi chaiva chiedza chazvokwadi. Saka muchiona kuti munhu anogona kutsunga kuti anoseta alarm kana akurara kuti I want to pray na 12 midnight, which is a good thing. But if you are to be honest, to ask those people kuti have you ever for just one day vakamboseta here alarm yekuti ndokuda kunamata 12 midday? Most of them vakadawo kuudza ichokwadi, vanokuudza kuti no masikati ha infect yako. Umwe ande anototsunga anenge anamata achibuda mukapendo basa, but azokubasa anogona kungoswera zuva rese ozonamata usiku. But chaasingaposi kuti ndakunamata usiku ndakurara. Kuroti tine kakutya kekuti tinotya usiku kupfuura masikati. Ndo zvaiita vadzidzi. Vadzidzi vaitya kufamba kunze, vaitya majudha. Vaisazoti kana tiina Jesu Kristu tine chiedza chinovhenekera nyika. Rima harina kugona kukunda chiedza ichi, nokuti chiedza chazvokwadi. Saka kana tiina Jesu tine chiedza chazvokwadi. Saka Jesu arikutaura zvechiedza, kwete chekunze, but chinogara mumunhu. Iye ndiye chiedza chenyika chinogara mumunhu. Ndosaka achiti isusu ngatiuye chiedza chenyika, kuroti taakugona kuvhenekera nyika, nokuti tine chiedza chatakagara chiri matiri, chinogara matiri. Ndosaka Jesu ari kuti munhu anogumburwa akafamba usiku nekuti maari hamuna chiedza, or there is no light in him. Kwete light rekunze. Light rekunze hatifanhuri laya kwariri, tofanhuri laya kune chiedza cheupenyu. Jesu ndiye chiedza cheupenyu. Kana Jesu agara mauri, anokuvhenekera zvokuti hauzorilai nokuti wakachena here kana kuti usiku. Kana Jesu akugara mauri, kana kuti kana waane chiedza chazvokwadi mauri, hautye kuti masikati kana kuti usiku. Kwauri usiku nemasikati zvinenge zvakafanana. Kana uchigona kunamata pakati pehusiku, unogona kunamata pakati pemasikati. Nguva dzese unenge uchinamata, hauna nguva yaunoti iyi ndiyo iri special. Jesu chaiye paaitofamba paakasangana nelegion of demons, kana kuti paakasangana nalegion, akanga aritori masikati. But Jesu akabudisa kana kuti akakwanisa kudzinga madhimoni anga ari pamasikati. Saka iyi mentality yekuti tinofunga kuti maybe usiku unotyisa kupfuura masikati iringori hayo mentality yatakaisirwa naSatani kuti tive nekutya. Ndiyo yakanga iri muvadzidzi, kuti vadzidzi vaitya kuti Jesu tikafamba nguva dzinodzi, kana kuti mukafamba, vadzidzi vajudha vatoripo kuti vari kukutsvakai kuda kukuurayai. But Jesu anovapindura achiti, aiwa, kana muchifamba neni, kana kuti munge muneni muine chiedza, kana chiedza chiri mamuri, hamugumburwi mukafamba neni, nokuti inini ndiri chiedza chazvokwadi.